guys, hi people. Nasi nyaya naye panapa yakamira yakadai. Ndinoda kutaura zvakataurwa neumwe munhu kucomment section. Last time pane video yandakaita yekuti your behavior. Saka munhu kuti mugonzwisisa zvandichataura panapa, unge matanga maona video yandakaita inonzi your behavior. Mukaiona guys, muchazonzwisisa zvandichataura panapa. Saka regai ndiverenge comment yakataurwa neumwe munhu kuti kuma-comment section. Anzi inini behavior yangu yakanaka, ende vanhu vanotonditi une behavior yako iri bhoo, uyezve uri hambo, uneka kungodika, asi zvinhu zvangu ndinongopfuurwa nezvinhu zvakawanda. Mikana mizhinji inongondipfuura, handisi kuziva kuti chii, ndogadzirisawo papi. Kana muchikwanisawo kuti kundibatsira, ndibatsireiwo. Ndo comment yacho yakanyora. Isati ndapinda munyaya yangu guys, ndinoti kana wanga usati wasubscribe to this channel, hapana chekumira, please subscribe, click your notification bell kuitira pega pano upload the latest video hamudarikirwi. Uyezve kuma comments, nyorai ma-comments, mafungiro enyu, zvamunoona nezvamunonzwa kuda kuma comments. Zvinondibatsira futi, ende zvinotibatsira tese, hazvibatsiri inini chete, kuti tibatsirikane, titaurirane. Because panapa ndo patinoonesana isu vechidiki kuti tingaita sewo kuti tibudirire muupenyu. Saka ini ndichitaura kuvideo, imi muchinyora kuma-comments maone tobatsirana. Saka regai ndipinde munyaya yangu guys. Ndoda kutaura ndichiti haisi yese mukana inokupfuura yaunofanira kuchema. Uye zvimwe zvinhu Mwari anenge achikunzvengesa. Haungazvinzwisisi nguva iyoyo, asi uchazozvinzwisisa nekufamba kwenguva. Chinoitika ndechekudai guys. Munoenda kubasa, munoenda kundotsvaka basa makawanda zviya. Maenda kundotsvaka basa makawanda. Zvonzi tiri kuda chii? Anotouya munhu, manager anotouya oti ndoda ningi uyo neuyoyo. Iwe wobva wasiiwa. Zvimwe zvinhuka usati waini, nemhaka yei ndasara. Zvimwe zvinhu ndoda kuudzai guys kuti Mwari pamwe vane vachida kutokunzvengesa. Unodanana nemunhu, wadanana nemunhu obva akurasisa. Ndoda kuti muzive kuti usarwadziwa nazvo. Zvimwe zvinhu Mwari ari kuda kutokunzvengesa. Anotoona kuti munhu yakatodanana nemunhu uyu, hapana, handioni future. Handioni kana future, ende kwazvinozoguma zvavaka. Handizvioni, regai ndingozviti zvibve zvangoti tsakati. Because isusu tiri vaoni vemeso, tinoona nemeso. Mwari anoona nemweya. Anoona zvese zviri mberi, isu tinoona zviri pano, hationi zviri mberi. Satogona kuti Mwari andirasisa, kana kuti Satani azoti zvakati. Zvimwe zvinhu Mwari anenge achida kukunzvengesa. Because katoona kuti munhu musikana uyu akatodana nemukomana uyu waari kuda uyu, anogara achingorohwa. Marriage yacho hapana nguva inosvika. Kurohwa chete. Mwari anenge achida kukunzvengesa. Mwari anenge achida kukunzvengesa. Kana une unhu hwakanaka, uchinyatsoziva kuti zvese zvangu zvese zvakanaka zviri bhoo, asi sei ndichingopfuudzwa neimwe mikana ichingopfuura mukati meupenyu hwangu. Mwari anenge achida kukunzvengesa. Mwari ane paakakugadzirira iwewe. Ane paakakugadzirira, inyaya yenguva chete isati yangosvika. But usarohwa nehana, usavhunduka, usati why me Lord. Mwari ane paakakugadzirira chete, pahombe. Ndoda kupa imwe example yekuti ukapinda musupermarket zvazvo uchida kutenga, mana okay, pick and pay, what. Une zvinhu zvakadi, uchida kutenga zvinhu zvakawanda. Une zvinhu watotenga zvinhu zvakawanda. Wasvika patiwo papa. Tiwo parita anogona kuti iwe imbomira paside, timbotanga timbodhindira ava nezvima 1-1. Vabve vadarika zvavo. Usavhunduka kuti nemhaka yei azviita izvi, nemhaka yei azviita asi ndiri mberi. Chii chiri kuitika?
zvinhu zvihombe ndo zvinopedzisira. Kunotanga zvidoko, zvinhu zvihombe, then zvozodii, zvozopedzisira. Muri kupabata nyaya yangu guys. Saka iwe usavhunduka nezvinhu zvidoko zviri kuitika izvi mukati meupenyu hwako. Mwari akakugadzirira zvihombe, ende Mwari akatoona kuti uyu munhu zvake chaipo pake panofanira kuva chaiko ka zvinhu zvake zvihombe. Regai ndipotanga nezveava vadika vane zvidoko zvake zviri hombe zviri mberi. Unozoona paya pekuti uyero uyu isusu takadii, unonzwa mumwe kuti munhu uyero isu takapinda kubasa kudhara, but yei iye akazopinda basa zuro uno, but zvinhu zvake zviri kufamba, atova nemota, atova nechi, atovaka, but isu tatova nemayezi tapinda chibasa. Mwari ane pako paakakugadzirira. Saka usati waimi, usarwadziwa nemukana iri kupfuura iyi. Imwe example yandoda kukupai guys, ndofarira kupa maexample kuti tinyatsonzwisisa. Wasvika pastation iwe uri kuda kukwira bhazi kuenda kwauri kuenda. Bhazi rosvika kana kuti mota yasvika, woimisa kuzama kumisa mota soro. Ndobva yadii, yoramba yodarikira. Usarwadziwa nazvo. Chero uri kumashure kwenguva sei, wanonoka usarwadziwa. Because hausi kuziva kuti chii chichandoitika mberi nebhazi iroro kana nemota iyoyo. Hausi kuziva kuti chii chichandoitika kumberi. Panozosvika imwe mota, yasvika imwe mota yaya yomira, wobva wapinda. Yafamba ichiinda. Duma ona bhazi riya rakaita accident. Zvimwe zvinhu Mwari anenge achida kukupfuudza. Zvimwe zvinhu Mwari anenge achida kukupfuudza. So, saka usarwadziwa. Musarwadziwa guys kana mune imwe mukana yamunoona kuti ndingaenda, ini ndinasara. Don't worry, musarwadziwa. Mwari ane paakakugadzirira. Ndochandangoya nacho guys, tingoonesanawo. Saka guys ndokukurudzirai kuti munyore kuma-comments maonero enyu nemafungiro enyu guys. Thank you. Ndichiti kune vese vasati vasubscribe to this channel, please subscribe, click the notification bell. Itira pega panongo upload video. Hamudarikirwi. Thank you guys. Peace. Like a Hellcat.